Makadi yenyu baba? Makadi tiripo kana makadi iwo? Risi basi. Basa riri nani? Ingo ya COVID ya mino kuti muri kufambisa sei? Tiri kungochengetedzawo mutemo weCovid. Tichiteererawo zvakataurawo mukuru wenyika. Tichishandawo zvinoenderana nekudzivirirawo COVID. Anditika. Aiwa tinotenda. Isu sevatapi venhau tati aiwa regai tiuye kuno mushure menge tanzwa nyaya kana kuti tasangana neflyer rakanzi gona varoi Ndunge Mazai. Tikati aiwa isu Ndunge watinoziva akafa. Uyu Ndunge ndeupi? Tikati aiwa regai tifambire tinozvinzwa. Saka veruzhinji vangada kuziva kuti wandiri kutaura naye anozviti Ndunge ndiani? Inini ndiri muzukuru waNdunge uye ndakasimbiswa navaNdunge. Pabasa rose randiraita ndakatanga ndiri muprofita wenguo tsvuku ndichibva ndazosimbiswa nasekuru. Pabasa rangu ndinosanganisa chipostori chenguo tsvuku nechivanhu. Okay. Kana muchiti mangazosimbiswa nasekuru, ndisekuru vapi endi kusimbiswa kwacho kuita sei ikoko? Kusimbiswa pabasa kwekuti kuziviswa mishonga, kuziviswa zvimwe zvechivanhu, asi zvechivanhu zvagara zviri mandiri. Ngatidzokerei kuchiprofita kwamati makatanga muri uko. Chiprofita ichicho chakatanga sei? Ndingati chiprofita ichi chakatanga pandakamborwara ndiri mudiki. Ndiri kuma 7 years. Ndakarwara, vabereki vachitsanangura vachiti pane chivanhu chaibuda pandiri. Vachibva vafamba vachibva vazvitsvaga. Musha wose waitoita mukomberana kuuya vachiteerera zvandaitaura. Okay. Asi zviri zvakanangana nechivanhu. Saka chiprofita hachisi chekutenga ichi chinotouya munhu wakatovarairwa. Chinotouya munhu wakatovarairwa zvekutoberekwa nazvo. Saka ndiri munhu anooneswa, ndiri munhu ane girazi, ndinodzora zvinenge zvabiwa, ndine rukawo rwokunamira central locking, zvekudzosera kana munhu akanganiswa. Ndinazvo zvinoita izvozvo zvemarivenji. Kana zvokuti munhu atorerwa murume wake kana kuti atorerwa mukadzi, zvana password zvokuda kudiwa vane jambwa nemunyama, ndinotobatsira sezvinongoita maprofita. Kana munhu achida kubatsirwa zvechiprofita, zvechipostori, ndinomubatsira ndakanangana nezvechipostori. Kana achidawo zvechivanhu, ndinomubatsirawo ndakanangana nezvechivanhu. Handi kaukama kacho ndonyatsonzwisisa ukama hwechipostori nekuzosimbiswa nasekuru. Chakazokupai decision yekuti mimi aiwa inini regai ndinosimbiswa nasekuru kuti ndinyatsoita basa rangu nemazvo chii? Ngirozi yangu neyasekuru, sekutaura kwakaita sekuru vakataura kuti ngirozi yako iwewe ndaifarira. Sekuru vakatondipa katsvimbo kandiinako aka. Ndakakapiwa nasekuru. Sekuru Ndunge. Tsvimbo iyoyi inoona tsvimbo iyoyi. Okay. Zvokuti nyangwe ndakaisa muhomwe ndine kuvheneka kwandinotoita kwekuti ndinotoongorora zvese zviri pamunhu ndichitopedza nazvo iyo tsvimbo iyoyi. Saka kana muchinge maoneswa ndo pamunozobatsira munhu. Alright, toti munhu ari kuuya, munhu haasi kutaura dambudziko rake here kana kuti imi munongosooneswa mubva maziva kuti izvi ndoda kuti zvifambiswe zvakadai so? Inini ndinooneswa, ndototsanangura munhu wogutsikana. Fanika vanga vari pano vasikana vanga varipo manje vabva pano manje ndatovabatsira vangosvika ngosvikogara. Handina kumbobvira havana mbobvira vandiudza zvavafambira, asi ndatongovatsanangurira kuti iwewe wakachita mukomana wako nenzira dzakadai ne vamwe vakomana vari kufambidzana navo uchichita mukomana wako ari serious anoda kukuroora zvakanzi Emheni. Kozouya mumwe wacho ndakamutsanangurira ndakati dzokera kumba kwako. Akatiza kumba kwako, akati Emheni. Ndatomuvakira munamato kuti adzokere kumba kwake. Kozouya mumwe wacho ndakamutsanangura ndakati maimi mune problem yekuti makagara nemunhu wamagara naye, munongotora property yemunhu
motobva kana 2-3 months mototakura property yemunhu mobva matiza nayo havana kumbozviramba. Ndo zvavanotoita zvechokwadi nekuba mari. Saka musingataura zvenyu mazitasekuru chikwata ichi mataura mese kuti ende chinenge chiri kuita zvokungosiya varume uyo ari kuchita uyo akasiya imba yake uyo anti paanogara ubva atora property ishavi mweya yakaipa kuda kugara kalife kari right iri zvinokonzerwa nei? Zvimwe zvacho panenge paine mweya wechipfambi unenge uri paari. Zvimwe zvacho panenge paine mweya yemanjuzu inenge yakagara paari. Nekuti kune vamwe vechitendero vanogona kuzviramba kuti mweya wemanjuzu haiko asi iriko, nekuda kwekuti madzitete edu kumashure takuda kuteedza chivanhu. Isusu nhasi unotenge takuzozviti vanhu tiri vanhu vanonamata, asi chakatanga chii chivanhu nekunamata? Nekuda kuti tine traditional yedu muvanhu yemaberekerwo wakatakaitwa, ndosaka tiine mitupo. Saka mitupo iya yatakuda kuteedza traditional yevanhu, traditional yekumataberekwa. Ndosaka muchinzwa kana munhu akaenda kana kungave kuchipostori achinzi watanga unozivisawo here veukama kuti washinga kuti urikuda kunamata, tangai mambopedza zvemusha, kana zviri zvekurova makuva, kana zviri zvekugadzirisa nyaya dzemisha, kana dziri nyaya dzekunangana uroi, dzombotanga dzapera uya kuchechi wakuziva kuti ndashinga kuita zvekunamata. Ina hakusi kwokuti ndiripo pakurombesa vanhu, ndirombese vanhu, asi ndiripo pakununura nyika, kubatsira vanhu maproblems achipera. Nekuti vamwe vanogona kuzotaura nepano taura napo kuti wakada kubatsirwa nechivanhu unorombeswa unodii. Sandizvo makaona vaya vanozozviti ndazopiwa tunhu ndazodii, vamwe vacho vanenge vaine tunhu twavo twavagara vakatora kwavakatora, vozoda kuzouya kuti vade kubatsirwa vari semhuri, vozotsvaga kuti ndakarombeswa paya ndo pandakatorera zvinhu izvo zvisirizvo. Zvakafanana ndochida kutaura kuti paitaurwa navasekuru pekunzi ivamataura kuti vasekuru Ndunge hatidi vanongoza anasekuru vakawanda muZimbabwe muno. Paitaurwa navasekuru Ndunge vachitsanangura kuti vakatora zvinhu ngavave vadzose pafiwa. Munoziva mega kuti panenge pafiwa vanhu vanotsanangura kuti akatora zvikwereti zvemunhu ngaadzosere, akatorerwa zvikwereti ngauye ataure adzoserwe chikwereti. Saka ndo zviripo patraditional yedu yechivanhu. Handiti ndo traditional yedu iripo pachivanhu. Saka nenyaya yekuti ndakuenda ndichinobata panyaya dzekusagarisana zvakanaka mukati medzimba, zvakafanana neyo zvekuti wakaona mukadzi kana kuti murume vakuda kuzoisa murume password kana kuti rukawo, munenge musiri kuimbana zvakanaka, musiri kugarisana zvakanaka. Dzimwe nguva murume anenge asingarari mumba achigara kumasmall house, mukadzi asingagari sikewo achichitawo achibudawo achinoitawo zvaanenge achinoita. Saka mumba moita kakunetsana, even kana panyaya dzemabondedzi vanhu vakugara vachingonetsana. Saka password ndinayo yekuti vanenge vachida kuti ndivapewo password rukawo rukunamira ndinarwo. Kune rwebanga, kune rwehove rwemuramba, kune rwekuzvimbisa dumbu, kune rweruvare. Ndine mhando dzinokwana kuita 5 dzese dzerukawo. Kune rwemajuru, zvese zverukawo irworwo ndinarwo. Kana muchiti rweruware munenge muchiti kurwa kuti chii zvinoitika nyatsonangura kuti mukati wemajuru kana unopiwa mukadzi kana kuti murume zvava zvadai so, kana kuti weruware zvodai so, tinoda kuziva kuti chinonzi ruware chii, so that munhu adecide pafuo dzamataura kuti aiwa inini sekuru Ndunge vachitaura ka indafungidza kuti nditore urwu ndorushandise. Andi muri kuona mafuta aya, mafuta aya mafuta aya ndeerukawa ekuti ndakapa munhu kuti azore nhengo yake, munhurume kana munhukadzi, murume kana mukadzi, zvaanenge achida iye ndaita zvekuti abate murume wake, kana achiita zvechipfambi akabuda kunze anosangana nazvo, anononamira ikoko. Kana ari mukadziwo murume akauya kwandiri akati ndigadzire mukadzi ndakamusota, anononamira futi zvakare kupi ikoko kana achinge achita. Saka handina kwandakarerekera
kuvakadzi ndiriko, kuvarume ndiriko. Ngatiti mandipawo kuti anamiro ndazora vanamirana ikoko ndozoita sei? Password ndinokupai. Ndo panogadzirwa chimisikidzo chiya cheweti inosanganiswa nemishonga iwowo. Inova inosunungura vanhu. Saka kana unozviziva kuti vanamiranawo zvinobva vanotokuzivisai kuti vanoziva kuti zvinogadziriswa nababa kana zvinogadziriswa namai. Zvakafanana newekugoromonzi uya ndini ndakasota rukawo iroro. Akaita sewekugoromonzi? Wekugoromonzi uya wekuzokochekerana mukadzi nemurume vaya ndini ndosota izvozvo. Newekukwenya wekubafoni mutauni. Tozinda pane wekuba toda kuti tipedze pane rukawo. Tataura 1 manje yekunamirana, then weruware unofamba sei? Weruvare weruvare ndinawo. Weruvare zvaunoita unozvimbisa dumbu. Okay. Zvokuti kana warara nemukadzi womunhu, warara nemukadzi womunhu uyo unongosiriwo kunamirana, munhu anozvimba dumbu kusvika azoreurura kumurume wacho kuti ndo zvandiri kuita nemukadzi wako, saka ozosunungurwa murume anzwa tsitsi. Kumukadzi hakuna ruware? Kumukadzi kune ruware runobata kuchikomba. Kumukadzi harunyanya ataka mukadzi stereki, runonyanya kuataka chikomba chadanana naye. Ndapanzwisisa. Tabva kunamirana taenda pane ruware, imwe yechitiri ndeipi? Tine wemajuru. Wemajuru unonzwa ngori kufambwa mukati munyama dzako. Ndo wemajuru. Uchinge warara nemukadzi womunhu kana kuti murume womunhu. Asi majuru anotobudawo. Anongonzi wemajuru asi but zvinoitwa zvichingofamba zvichingoruma. Then tazoti mumwe wechifo ndewechi? Wechifo webanga. Webanga ndofunga muri kuona banga rineri. Nditore banga ndinaro panapa here banga racho. Ndine munhu wandakatosotera andisati ndamupa hangu. Handi muri kuona muno mukati umu munei? Handi muri kuona mune kachira kebhurugwa remukadzi aka. Uri kukaona kari mukati mebanga umu. Batai makadaro sekuru. Ikakaka aka ikakaka kachira kari mukati imomo ikakaka ndakatokapiwa nemunhu nezuro, saka aroda kutosoterwa mukadzi wake. Zvandinoita semuenzaniso, banga rinenge rakavhurika kudai, ndinomuita kuti murume garai pasi. Ndinoita kuti murume wacho kana ndakumupa ningirikini banga ndomupa rakavhurika kudai, ndomuti banga iye haarivhare, oenda naro pamba. Aenda naro pamba osingorikanda mumba like this saizvezvi, oti mai mwana ndivharirewo banga iyi. Mai mwana vonzi nditorewo banga murivhareri. Mai mwana votora banga riya then vorivhara kudai, then vanenge vatolokwa. Havana mumwe munhu achapinda futi zvakare panhengo yavo. Saka mukadzi anogona kubvunza kuti sei uri kuti nditore banga iro ndirivhare? Vangwarisa kamazauni? Vangwarisa ndoziziva, asi kana aramba tine dzimwe nzira futi dzandinoita dzekuti ndosa ndataura ndakati ndine mafuta ekuzora nhengo yemurume. Kana ndakazora nhengo yemurume nyange zvisiri zvebanga, tinogona kungosota rukawo futi zvichiita zvekuti anobatwa chete. Noti ririva rekubata zvakafanana nepamba penyu makada kuisa jurahoro, makada kuisa fence. Manext door vamwe vanogona kuti zvakashata, vamwe maraina vanogona kuti mazviitirei, asi kunenge kuri kuita kuti kuchitana uku. Mazuva kune zvirwere zvakawanda, kune zvirwere zvemukondombera, kune zvirwere zvesiki, kune zvirwere zvakasiyana siyana. Zvese izvozvo zvinana siki ndinorapa, zvimwe zvese izvi chandisingarape ndecheedzi. Asi nenhau yandatsanangura iyoyi yekuti kuchitana kuripo, munhu anenge achida kuti abate munhu wake nechikomba, kana angave mukadzi angave murume. Saka ndiwo nyaya yandiri kutaura nezvayo chidimbo. Pa4 nyaya dzamataura dzekuloka idzi dzerukawo ndizvo unouraya ndeupi? Nekuti mataura kuti unogona kuzvimba dumbu, majuru anogona kufamba, panogona kuita weruware, panogona kuita wekuloko.
unozoita kuti munhu anzi afa zvinenge zvaita sei? Kana munhu akanonokerwa just akapedza kana 3 days 4 days vanhu vachakaramba vakangokwechekirana iwo uri dangerous unouraya. Saka vanofana kutotanga kutotaura wobva utonzwa tsitsi kana ari anoripa munodzera vazukuru venyu kuti vanzwire vanhu tsitsi nekuti vanhu vanogona kupedza vanhu. Ndinogara ndichikomekedza ndichitaura kuti izvi zvinhu izvi zvinoda kunzwirana tsitsi kana tichinge tasvika pastage yakati. Fanga ndiri seni ndakazviita vanhu vakashowewa vakaonekwa kunzi vanamirana ndinozoda kusunungura ndanoti handidi kuzoramba ndakachirwadzisa munhu. Handiti sekuti Ndunge handei pavanhu vanenge vabirwa toziva kuti zvine zvine kuoma kwaita zvinhu ka vanhu vakawanda vari kupadzirwa dzimba vachibirwa matv vachibirwa mafoni mota ukapaka kana mutauni unongoona yapazwa window laptop yabiwa. Vanhu vari kusangana nematambudziko ewayo munovabatsira sei? Inini munhu akauya ndine ka 2% kandinoda pamusoro pekubirwa kwechinhu chabirwa toti chine value ye$10 inini ndinoisawo $2 pamusoro $2 ndio yandongoda. Ndine 2% kana kuti 20% pachinhu chabiwa ende ndichishanda chichidzoka chinhu ichocho. Zvakafanana pana Robert Mugabe paTransaf paya pakabiwa mushini wediagnosis wekusecha motikari kana yafa uya ndakagadzira wakadzoka. Handasota zvakawanda. Vanhu vanondiziva vanokutsanangurirai kuti izvi ndinogadzira zvichiita. Musinganyanya zvenyu dhipa kana masota munhu aba anoita sei? Chii chinoitika kune munhu anenge aba? Anozopengera panzvimbo paabira. Ndiwo mushonga wangu. Imbwa inoroverwa paitita tsvina. Ndo paanouya achizikutaura kuti pano ndo pandakaba. Hamumboendi kumapurisa kana kusiko kutsvaga zvinhu zvese, mushonga wacho ndinawo. Kozoya zveuroyi zvekuroyana izvi zvekudzosera go back to sender ndinazvo. Zvelaki rebasa ndinazvo. Kana zvemunhu adzingwa pabasa achida kudzokera pabasa pake ndinazvo. Zvemunhu ari kurambira nechikwereti ndinazvo. Zvedambudziko rekumwedzi remadzimai mushonga wacho ndinawo. Zvego back to sender ndinazvo. Kurapa vanorwara ndine zvimwe zvirwere zvandogona zvakaita sana siki, BP, chirwere chepfari chekudonha, zvekugadzirisa dzimba zvese izvi ndinosota. Kusimbisa maprofita ndinazvo. Hatidzokere futi pane wokubirwa tanga tisati tapedza. Mati mumwe wamakasota ndiye akaba mushonga equipment kuna Robert Mugabe. Patransaf paya munhu kana achizenge auya. Ndine musikana futi akabirwa wave yake last year but one year madays asoda kutanga covid. Ari kushira ndakanga ndane time singamuoni ndakamuona nezuro mutauni padhuze nepajoina paya. Akatoshamisika akafara chaizvo. Saka ndo baba wayo vakaita kuti wave yangu idzoke. Wave yayo yaidhura zvekuma $250 asi ndakamugadzirira yakadzoka. Yanga yabiwa sei? Yanga yabiwa vabirana pachizvo vasikana vaya musaluni vanenge vachigadzira misoro vaya vakabirana pachizvo zviya zvekuti angochiva nekuti yakabva kunze. Ndakagadzira yakadzoka asi akazoshamisika. Aifunga kuti yabiwa nemumwe munhu wekure. Akazoshamisika ari munhu waanoshanda naye anga amubira. Ndo kazhinji zvinowanzoitika. Ende kazhinji kana munhu uchibirwa hakuna mbavha inokubira inobva kure isina syndicate nemunhu anogara padhuze paarea. Ndo dzidziso yandoda kupa kuvanhu vazhinji. Wakaona uchibirwa nembavha dzimwe dzinozobva hadzo kure asi panenge paine syndicate yemumwe munhu padhuze area inoita kuti ubirwe. Ngatiti wabirwa zvii zvamunoda kubva kune muzukuru kuti mumubatsire, tisingatauri zvemari, nokuti munhu wacho pamwe ngatiti ndakapaka mota mutauni yobva yasikopwanywa windo zvinhu zviri mumota imomo zvazvabiwa munhu handimuzive ende hapasiro pandinoshandira, munozvifambisa sei ipapo? Ipapo ndinoda marara emumota semu nemumba, ndoda marara emumba. Ndo zvinhu zvandonyanya kushandisa.
ndozvinhu zvandoshandisa kuti ndigone kugadzira munhu iye aba ipapo. Kana mawindo apunza epamota maglazi tumabhodhoro tuya ndotunhu twandoda. Kana kuti paatsika tsoka dzake ndozvimwe zvandoda. Ndozvinhu zvandonyanya. Ngatiti apinda mumba. Apinda mumba ndongoda marara emumba macho. Munhu anototsvairawo nemarara acho. Munhu kana achinge abatwa munozomusunungura sei? Kumusunungura kwangu munhu uya wanda andipa basa anondizivisa kuti munhu uya abata riva redu rabata, then ndochita mhiko dzangu ndomusunungura. Handina nidhi yekuti ndionane naye kana kuti uyu anenge asingadi kuti zvinyazikanwa nevanhu nemaitiro andinozviita tosunungura. Saka inini ndingatiti ndindabirwa inini kunze kwemarara hapana chimwe chamunoda kubva kwandiri. Kunze kwemarara tisingataure zvemari hapana zvimwe zvamunoda here kubva kwandiri kana zvamunondipa, so that toda kuti vazukuru kana vachinge vakuuya vachiziva kuti ini ndabirwa reka ndiende kwasekuru Ndunge. Handina zvandokupai asi ndoshandisa mishonga yangu. Nekuti waisekuru ndabvunza kudaro vazhinji vanoti ukayange wabirwa ukaenda kunogadzirwa mishonga iyi ukazopiwa mishonga ana sekuru Ndunge havanyanyo kutsanangurira pamberi apo inozokupandukira. Aiwa zviri zvekubirwa ndikupei mishonga. Ndinoshandisa mishonga yangu, iwe uripo ndoita zvandinoita, asi chandonya kuda zvinhu zvepanzvimbo pabiwa ndozvinhu zvandodiwa. Hapana anozotadza kuuya achiti anobva angofira ikoko here, anongouya otosokupengera panzvimbo pake papo paabira hafi. Inini handi pane zvekubirwa izvo handigadzire zvekuti munhu afe, ndogadzira zvekuti munhu auya ari mupenyu achioneka panzvimbo paabira. Mataura nyaya yekuti hanzi munosimbisa maprofita. Maprofita anosimbiswa seiko? Isu tichiti cooling yakabva kuna Mwari. Cooling yakabva kuna Mwari zvakafanana musaona ana magaya namakandiwa vese ava. Ndakutaura hangu mazita evanhu asi hazvitenderwi kuti nditaure mazita evanhu. Asi vane chiprofita. Uri kunzwisisa? Asi hachisi chingori chiprofita chingori chega. Uri kunzwisisa, muri kutenda zvandokutaura. Vane kwavakatoendawo vakanosimbiswa. Zvokuti ndine zvandosanganisira inini zvinosanganisira mafuta egora, soro egora, zvosanganisira zvinoita kuti munhu aone nyangwe anga asingaoni. Zvese izvo ndinenge ndinazvo. Asi kana achinge azoona anozokwanisa here kupa munhu zambuko nekuti yekuprofita unogona kuudzwa ka ndiwe Robert kumusha kwenyu kuhwedza zvakazodii kune munhu anozoda and then what? Zambuko riripo. Zambuko manje rakubva manje pamaitiro ndinobva ndamupa zvinosimbisa zvacho zvekuti dambudziko rakati rinopedzwa nezvakati, dambudziko rakati rinopedzwa nezvakati. Kana ari munhu anobata ndinomugadzira achibva abata achibva zvakafanana nemwana anoenda kuchikoro achinodzidziswa. Anobva adzidziswa zvekuti apasi. Kana semunhu ari kuenda kunotora license anobva adzidziswa zvekunzi agozofamba nemotokari yacho murodhi. Ndo maitiro andinoita iyayo sekudzidzawo kwandakaita nekusvika pastage yandiri. Ndaona zvimwe imwe nyaya ndofunga iyoyo vakawanda vanogona kuifarira yezvikwereti. Ndazwa kuti hanzi kudzoswa zvikwereti. Kune vamwe vanhu vanodziya musoro kuti kana kakwereta mari yemunhu kana katora pfuma yemunhu kana kuti vanoda kuvhara vamwe vanhu mastendi maland barons kana kuti vamwe kuti unogona kumupa mudziyo wako wemotikari womuti nditengeserewo motikari. Munhu iye haachadi kuzoti azive kuti ndakatora chinhu chemunhu obva adya mari yese kana kuti obva akupa kana 500 kana kuti 1000 motikari chidedzera kana 4500. Izvozvozvo ndinosota zvakadaro. Saka muzukuru apa anofanira kuuya nechii kana achinge anetswa nemunhu ari kumuvhara pasenge panyaya dzezvikwereti apa? Especially ipapo kana aine zita rake, kana aine surname yake, kana aine mutupo wake, chero kana foto yake ndinogadzira. Sekuru handi panyaya yekubiwa timbodzokera ipo mbichana. Ngatiti munhu abirwa motikari nekuti ndoimwe munyaya yatiri kusangana nayo matinoshanda. Pane akambobirwa motikari paSouthampton mupurisa anonzi Zinungwa. Ndakamugadzirira pane 4 years. I should be 3 years. Ndakamugadzirira abirwa motikari yake kafani kago kasina maplates. Munhu iye akazoonekwa achipenga ari kukwekwe. Motikari yakadzoka. Saka anenge achipengera achitaura kuti ndakaba mota. Anenge achipenga achitaura kuti ndakaba mota. Izvo ndinogadzira zvichiita. Kozi ya motikari yakabiwa ndagadzirira munhu wacho ikazoonekwa paEpworth police station
yemwe murume wokutemwa kuwadzana uko ndakagadzira yakadzoka tongoti zvake nhamba dzacho handisisina asi kana makaenda paEpworth police station munogona kunzwa nezvazvo yakanga yabiwa kuoverspill ndakagadzira yakadzoka chisina kuwanikwa ipapo ibhatiri chete. Okay. Handi pamazai Emheni munogadzira munobvisa chii chinoitwa chacho zvasekuru Ndunge? Chinhu chandinoita ndechekuti kana iri mheni yechivanhu inochera mugero yosiya kandira tumazai tunenge tweshiri. Muri kunzwisa zvandiri kutaura? Asi kana isiri yechivanhu iri mheniwo zvayo yekungoti iri natural sezvinhu zvatagara tichiziva munyika kuti kune lightning yemvura inogona kugadzira mheni inongogona ngoti mvura yanaisa paya paya ine mabhanana yongorova hwayo isiri yekutumwa isiri yechivanhu haina mazai anosiya. Asi kana kuri kunzi iri yekutumwa iya yekunzi ngainorova nhengi inokandira mazai acho ndinoabvisa nemhaka yei painorova paya inozodzoka futi yoda kuzorova futi rwepiri yakuteera mazai ayo. Ini ndokwanisa kutaona nemaziso kuti mazai akasiyiwa nemheni anooneka tudiki diki twinenge tweshiriswa tunenge turi mugero wokupedzisira. Okay, handi pamheni papo sekuru vamwe vanoti mheni kana iwe usina mhosva haikurove ichokwadi? Kana usina mhosva inogona ngokutakura yekusvetutsa yekujambisa kana kuti 50 meters kubva panzvimbo kana kuti 100 meters kuti kusvetutsa kunokukanda iko kana vese kungokanda kana kuunganidza vanhu mumba pakona. Ati mune manyatadzirana zvakaita sei zvekuzosvika pakutumirana mheni? Ndimi kamunonyatsoziva matara. Kana muchida kuona kuti mheni dziriko ndogona kumbokupa example chete kuti ndikutsaridzei kuti mubhegi mangu ndaigona kudai nguva yanga iripo ndaigona kumbokuitira example kuti munyatsoona maitirwo ainoitwa mheni yacho kuti igadzira kuti itai nguva tinayo ati musazondiridzira zvenyu kungo zvakuti vazukuru vabvaona kuti zvechokwadi zvinhu zvekutaura nasekuru Ndunge nditore nekuti vamwe vanoti ndezvemaafrican movie apa maakuita sei apa sekuru? Ndikuseta mishonga yangu yekuti ndikushowe kuti ndinogadzira mheni yacho ndoda ngokuitira example. Okay. Ndisete mishonga yangu yacho. Saka apa munogona kutogadzirawo mheni yongochichidzira munhu chete kuti munhu uyu ndikambokuratidzawo kuti wanyanyawo ndinetsewo ndikanongokuratidza masimba. Saka ndo magadzirwo ainotoitwa mheni iya kutora chiorder chine chindoisa panapo andi muri kuona you can see uyu mushonga wangu unonzi gona varoyi wandakuisa uyu alright wandiri kutora mukabhegi kanaka alright ndokumozambique. Okay. Saka munotokurosa bhodha kunotora? Ndotoenda kunotora. Munotora kune musango kana kuti kune imwe n'anga iko? Ndinotoenda kune imwe n'anga. Okay. Ine kamba kadiki diki kakadai. Saka ine zamu 1 n'anga yacho. Okay. Saka makaudzwa nasekuru Ndunge sekuru wenyu chaiwo chaiwo. Okay. Alright. Ikaise muhomwe sekuru? Kandokaisa muhomwe. Kaise muhomwe kano. Right. Kugadzira mheni kuita mitaura kuti vazukuru apa ndakutogadzira mheni manje apa.
handi muri kuona ine haindirove zvayo aiwa haikurove ndikangoti ngoita short kuti vazukuru vanyatsoona okay alright zita renyu baba mwanakomana mweya mutsvene chitungamirirai meni bvirei muri mukuona handambokwenya mechisa handi muri kuona muri kuona mishonga iyi muri kuona mishonga iyi muri kuona mishonga iyi muri kuiona mishonga iyoyi mishonga iyoyi mishonga iyi muri kuiona apa inenge yatoenda yatonokwapura manje ipapa inenge yatoenda yatonokwapura okay saka zvozvo ndipa ansa manje yekuti yataka here zvese izvi saka ndinoziva nekuda kwekuti ndinazvo zvese izvo kana kutuma zvinhu kuzvikwereti kune munhu anetsa nezvikwereti ndinosota zvichiita tangarisa okay yemheni yapera here seko zvapera handiti alright izvi zvapera zvazvo izvi tozozvibvisa zvinandao okay ngatidzokere pane chikwereta mati munotuma chii so that vanhu vabvaziva kuti ndinotuma gudo kana kutuma tsuro kana kutuma chero chimwe chinhu asi but munongori mushonga yandenge ndagadzira inogona kuita kuti inotuma nditume chinhu ichocho chinobvunza chikwereti saka ngatiti gudo wandi tsuro inosvika roti chii itosvika ichitotaura kuti shamwari ndainga mari yangu saka sekuru vazukuru vangada kuziva kuti sekuru vanowanikwa sei ende vanoshanda nguva dzipi mubva mawapawo zvakare nefone number yenyu alright kana muchida namba dzangu 0774 636 013 ndo dzebad dziri paapp koziya dzimwe dzacho dziri paapp futi zvakare 0714606720 zita ndinotwa gwazi Leonard ndiri muzukuru waNdunge sekuru tichipedza chirongwa mati mimi hamurombese munobatsira vazukuru chete saka vanyatsovatsanangurira vazukuru vanoti vamwe vanozogona kuzoya vachida kutsvaga zvisirizvo inini zviya zvemunhu uya anouya achiti ninga ane mhosva kwandiri akandikanganisira saka ndinoda kutoita utsinye zvokuti ungomufikisa inini handinyanyo kuencouragea kuti ndingowadzisa munhu kana kufikisa munhu ndisina kutarisa kuti pane mhosva here kana kuti hapana mhosva inini ndoda kuti nyaya dzamunouya nadzo vazukuru vangu dzive nyaya dziri serious dzekuti unonyatsoona kuti munhu aramba nechikwereti zveshuwa-shuwa kana kuti murume uyu andiramba zvechokwadi zvekuti andifikisa andirwadzisa inini handidi zvinhu zvedambe ndoda zvinhu zviri serious zvekuti kana ndakakubatsira zvibva zvangoita zvevanhu vanoda kutamba neni kana kuti vanoda kuita zvejei chimbogarai kudzimba kwani kwenyu usawe ndoda munhu ari serious toti avharwa mari atizwa nemurume arida kuti murume wake adzoke akatorerwa chikwereti munhu wacho aroramba kubhadhara kana kuti akavharwa stendi kana kuti akavharwa mimwe midziyo upfumi hwake kana kuti vari kunetsana paukama nenyaya yeurombo hushereketwa ndo zvimwe nhau zhinji dzandinogadzirisa dzichiita kuti tipedze mune zvakanaka handei pane iye urombwa neushereketwa mukati memhuri zvii zvinenge zvaitika kuti mhuri dzizoziva kuti aiwa munhu vedu mune urombwa izvi zvinoda kuti zvigadziriswe nekuti kazhinji vanhu anenge asingazivi kuti ndiani ari kushereketa mumwe anotora urombwa uyu nechinangwa chekuti mune vamwe vanenge vakaromba musha iri self defense ndo kazhinji kune imwe misha yandinombofamba yandinoenda yandinobatsira for sure anenge achida kudzivirira zvaanenge achiitirwa kana kuti akambourayirwa vana kana kuti akadii achida kungozviprotecta asingadi zvekuuraya vanhu kozi yamumwe anotora urombwa kuti ndoda kupfuma kozi yamumwe anotora urombwa kuti ndine business ndoda kuti business rangu rinyatsofamba saka zvandokuencourage iye vanhu vamwari ndezvekuti ine handidi munhu anoda kungodeura ropa kana kuti anongoda kuuraya vanhu ini ndoda munhu anoda kubatsirwa problem yake ndatarisa kuti pane mhosva here kana kuti hapana mhosva kwete kuti ndinongoda kurwadziwa kuda kungoti ndingofikisa munhu kana kuti kuuraya munhu no kana nyange izvo zvekubirwa izvo ndinogadzira ndine chinangwa chekuti munhu ari kavhe zvinhu zvake ari kavhe pfuma yake ndo zvinhu zvandinonyanya kuita izvozvo
handiti muri muHarare musingape zvenyu kana kuti address munozopanana pafoni apo munoonekwa kunzvimbo ipi muguta reHarare? Inini ndiri kuEpworth panoganzana naEpworth neHatfield kuChanzi Chiremba Road. Ukasvika paChanzi mukatsvaga road inoenda kuTheological College ndokwandinogara. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vakatarisa chirongwa? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti zvandiri kuencourage hai generation yechidiki, inini 1 musazouya kwandiri muchiti munoda kuromba, handizvide. Ndinoda kuya kuti muuye kwandiri muchiti munoda kubatsirwa maproblems enyu, ndichikubatsirai maproblems achipera, kwete zvekuti ndorombesa vanhu. Nekuti zvechivanhu nekubatsirana nezvechipostori inini ndinomixa izvozvo, ndinosanganisa chipostori chenguo tsvuku nechivanhu, asi handipo pakuda kurombesa vanhu, ndiripo pakuda kubatsira vanhu vane matambudziko, vane maproblems. Watorerwa murume, watorerwa mukadzi ari kuhura, murume ari kuhura, pane vari kurambira nezvikwereti zvevanhu, zvemishonga yebonde iyi ndinayo yese, enlargement, zvinokudza izvozvi, zvekuenda kumwedzi mishonga yacho ndinayo, zvekugeza chibereko ndinayo, vasiri kuenda kumaperiods ndinayo mishonga yacho. Zvese izvo ndinobatsira zvichiita zvakanaka. Sekuru pane nyaya yamataura tisati tabvara chirongwa yesiki ndinayo. Handiti pane nyaya yamataura ye-enlargement yevarume, ndoziva kuti varume vakawanda tinombozwa vachifona vachisangana nedambudziko irorero. Vangabatsirike sei varume vavo ende dambudziko iroro vangariona sei? Nokuti vamwe vanototi zviri kutoparadza dzimba dzavo. Enlargement kuti anenge aine kadora. Anenge aine kadora. Saka inini ndinoita kuti iendewo panormal size, hairebe asi inodhafukawo yosimba, zvokuti inenge yakanetawo isiri kunyatsopinda muna amai zvakanaka. Saka izvozvo ndinogadzirisa zvichiita. Pane nyaya yamabata muna kuzoipedzisa yeback to sender. Back to sender apa chii chinenge chiitika and maresults acho anenge achidiwa nevazukuru anenge ari echii? Go back to sender zvakafanana nekuti munhu ari kukuroyai, todzosera kwazvinenge zvabva. 2, kune vamwe vanhu uya wekuti anenge achikutumirawo zvimwe zvinhu zvokukurovesa zvishiri, kana kuti achingokurwadzisa, kana kuti ari murume achingokufikisa zvekuda kungokurwadzisa, kana kuti ari mukadzi achingokurwadzisa. Apa go back to sender anowanzoitika through nyaya yekuroyana. Izvozvo ndo pandinodzosera kwazvinenge zvabva. Kwazvabva ndo kwazvinoenda. Kwazvabva ndo kwazvinoenda. Iwe zvako muzukuru uchisara uri clean. Uchisara uri clean. Hapana chaunosara nacho kana chikunzi warombeswa, unosara uri clean. Hatingavhare tisina kutaura kamabasa emushakabvu sekuru Ndunge. Sekuru Ndunge vanorangarirwa nemabasa api? Sekuru Ndunge vaiudza vanhu chokwadi kuti inini handipo pakuda kurombesa munhu. Kana ukaenda uchiti une mhosva yekuti zvamakaitirana, vanokutaurira kuti shamwari, ini handipo pakuda kuuraya munhu. Toda kutanga ndaziva kuti mhosva yacho yakamira sei. Kana kuda kurovesa munhu nemheni, ndoda kutanga ndaona kuti pane mhosva here kana kuti hapana mhosva. Ndo zvavaita sekuru. Ende uyezve vanga vari pachokwadi, vanga vasingatendereri. Wongu vamwe vanogona kutaura kuti Ndinge akarombeswa nasekuru Ndunge kana kuti akadai akarombeswa. Zvimwe vaitokudza zvazvakanakira nezvazvakaipira. Ndo matsanangura andongoita still kana nanasi. Handiti. Dzokorai zvenyu namba dzenyu mbiri dzidzi tobva tavhara chirongwa. Namba dzangu 0774 636 013 dzebhadhi. Namba net 1 0714 606 720 ndo namba dzangu idzodzo. Vanondida vanondibata ipapo.